So it's just 2 days before Winky D's album launch, and also I can say 3 days before Boss Yala's album launch. So parikunakidza parikufire, and we are expecting more fireworks. As you have seen kuti Winky D release a song yake inonzi Ijipita, and iri kurira everywhere, like iri kurira pese mukombi mubhazi everywhere. People are enjoying the song. Saka and also Sekalas vakabva release Bolato is everywhere on YouTube. People are actually enjoying the song as well. So chandirikanyanakira nacho ndechekuti parikuita ka competition, parikuita a race. I don't know, yekuti ndiani king of the dance. Of course, some people are saying Winky D is the king of the dance, and some are actually saying Sekalas is the king of the dance hall in Zimbabwe. So it's interesting. Zvakanakira ndezvekuti zviri kuzoita kuti pazowane competition, and competition inoita kuti pagadzirikewo quality work zvinozoita kuti Zimbabwe kana zimdance izopesera isco on the world map. So it's a good thing. But one of the most interesting things that has happened today ndezvekuti Sekalas vane zvavaposta makusiyana vachitaura nyaya yekuti I wish Winky D well. Vatotaura kuti ndara ndotokuishaiwo kuti zvinhu zviitewo bhoo kwamuri, anoona, which is something that is very interesting considering kuti varume ava vanga vanenge kuda kunetsana vanga vachita kahondo. So because Winky D vanga vachitaura kuti ndinoda kuita album rangu musa 31 December, and vanhu vese like some of the artists veizimdance vabva vatata mana kana Winky vakuda kulonja album, kana vangonera like I said yesterday, tora album rako uchirira pasi umborisa mufiriji rimbotonhorera ririmomo, then kana Winky D zvavo zvaakuita zvichinodayi, so iwe uchizoburitsawo chako, because kana vachiburitsa paina Winky D ka chodirwa mujecha. But Boss Yala vatara no, isa hativhundisirwe nezvozvo, muna tichikande chedu ipapo, and ndiri kutonzi Bolato, and the picture yatiri kuona yaBolato handisi kuti Bolato zvoreri, but we are seeing Sekalas vakadai so some of the headlines that I've been seeing vanhu vanga vachitaura kuti so Boss Yala vari kuda kuita silence mukomana, vanoda kunyaradza Winky D. So it's quite interesting. But I'm actually happy kuti Sekalas has said that, has said kuti Winky D, I wish you well, and zvinhu ngazvifire, and also he put a hashtag and they said ndezvebasa. So it seems as if Sekalas is trying to tell us kuti guys, panonga paine feud in the newspapers and everything, but isusu we are not actually enemies. Like hatina kutombomakana, hatisitomborana nekuti tikasangana panotoita maoko. I think that is what he's trying to tell us. Kuti ndezvebasa, just like zvinotaura namudiwa na Stana kuti what, isusu tinogona tichinesana pa Instagram tichikuita tinyanyanya tatinoita, but it doesn't necessarily mean kuti takatovengana zvekuti hatitombodi kana kuonana. And mudiwa, there was a time when he said, if you check, I follow Stana and also Stana follows me. So it's a good thing kuti zvinongoita kuti pagare pachimonakidza pachiindustry chedu chekuimba ichi. So guys, I would like to see what you think in the comments box. Thank you so much for what you've been saying, guys. I've been seeing my comments and you are doing a good thing. Thank you for supporting. Muchidzidzo zvamunofunga vamwe vangaidaidzira kuti aiyo Boss Yala ndo vanese, vamwe vaidaidzira kuti no Winky D, the gaffer himself ndo vanese. So it's quite interesting. Keep the comments coming, guys, and also don't forget to like this video. Pane imwe issue yanga ichitika futi yekuti Winky D song yavo iri kunzi ndeye-politics, and patoita a parody account, a parody account ndo I am not my fake accounts. A parody account yeZBC yanyora ichitaura kuti song yavo album rese raWinky D ratobhanwa risati ratomboiswa, risati ratomboplayiwa, risati ratombodii, risati ratombonzikwa, pangonzikwa song inonzi Ijipita yakutonzaya ndeye-politics. So pandone zvimwe zvachitotaurwa naTgonzi. Tgonzi aritaura akati no, Winky D ka makaipa, mutori muprofita mundana imi, because tasai maoneka tiri ku 2020 tichisitsa 40 years, and vana Israeli vakafamba kubva Egypt vachienda kuCanaan, vakatorawo 40 years, and vakazopedzisira vapinda muCanaan, and zvinhu zvakatanga kufaya. So Tgonzi vangadaidzira kuti aiwa mundara vatori muprofita manje, something is going to be happening. Vamwe varitaurawo zvine politics mukati, vamwe varitaura kuti no, it's just a way yongoti things are going to be well in Zimbabwe, regardless of whatever or whoever is ruling the country. But from Egypt to Pindom Canaan. But guys, what do you think? Do you think this song is a political song?
do you think this song is a song or you think he's just singing about his life or he's singing about our lives? Isusu kuti guys, we need to, you know, like unombofana umbomira mira ukasadikitira useve, like what some of the songs he said. In some of the songs he said ukasadikitira hautombofa wakatomboseva ende ukaramba wakagara panoramba panoramba paine vende. You just have to keep on trying to work and push and, you know, uramba uchiruva zvinhu zvako kuti zviite zvakanaka. So the parody account here you know, there are so many parody accounts on Twitter, on Instagram, like on Facebook. So unofana kungoti kana uchiverenga some of those things usatsamwa usatoita sei, just relax and try to see, is this the real account or is the parody account? So this is it, guys. Let me know what you think about the parody account, about the album Rawingi D that's coming. Let me know what you think. I'll see you in the next video.